Women's Coalition of Zimbabwe, unova mubatanidzwa wemaorganization anomiririra kodzero dzemadzimai nevanasikana. Nhasi taloncha yatinotiyo 16 days of activism inova inomiririra nyaya dzemhirizhonga, dzekupedza mhirizhonga mukati medzimba, kunyanya-nyanya takatarisana nevanasikana nana amai. Saka nhasi ndozuva riri kutanga mazuva acho atinoaita kubva musi wa25 November kusvika musi wa10 December, saka 16 days. Saka nhasi ndo pataita chirongwa ichi kuti tichitangidza takatarisana yatinoti ngatibatanei kupedza mhirizhonga yevanasikana nana amai mudzimba. Murege kungogara, muzive kuti kune kunoendwa kana wamhirizhongwa, warohwa kana watukwa chaiko zvausingafariri, mwana ari kubatwa chibharo, unoenda kupolisi, kumapurisa, kune inonzi victim friendly unit, monobatsirwa ikoko kuita kuti murege kuramba muchimbunyikidzwa muri mukati medzimba. Mazvita.